Kana Jesu achionekwa, tinozofanana naye. Kana Jesu achionekwa, tinozofanana naye. Oh, kana Jesu achionekwa, tinozofanana naye. Yesu tinozofanana naye, tinozofanana naye. Yesu tinozofanana naye, tinozofanana naye. Oh, kana Jesu achionekwa, tinozofanana naye. Oh, kana Jesu achionekwa, tinozofanana naye. Amen, tinozofanana naye, tinozofanana naye. Amen, tinozofanana naye, tinozofanana naye. Iko kudenga ona ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata. Ameni, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata. Ameni, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata. Ini ndicharamba ndichinamata, ndicharamba ndichinama. Ini ndicharamba ndichinama. Ameni, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinama. Ameni, ndoramba ndichinama.
Tinotenda Mwari zvakare nhasi manheru ano kuti tawana nguva yekuuya kuzonamata. Jesu vachiuya panyika akauya ari mambo, asina a sword, asina an army, asina chaainacho. Paainetsana nemadzimambo epanyika ino vaitova nehondo dzavaive nadzo. Pataiverenga theme yedu scripture yegore rakapera, unoona kuti Mwari akavarwira vasina chavainacho pavakaenda kunorwa nevana vaSei, marudzi matatu. Vakangoenda nezwi rakanga rataurwa kunzi endai kurwa hakuzi kwenyu, kureva kuti there is power in us when we have faith. Kana kuti Jesu pavari kuuya vachitonzi mweya waShe uri pamusoro pangu, akandizodza, kureva kuti zvese zvaaizoti be healed, achizoti svinura meso ako, achizoti kutenda kwako kwakuporesa, it was just a word that he was saying. But in that word there was power stored in him. Kureva kuti isusu pakunyengetera kwedu patiri kuti gore ratiri kuti acts of faith, ngatimbonamatai kuti shoko raMwari ripinde matiri, kuzodza kwaMwari kupinde matiri, nyasha dzaMwari dzipinde matiri, kuti patiri kuzorwa hondo dzedu dzirege kuva physical, dzirege kutirwadza, tirege kukundikana. Izvozvi takagara kudai, hauzive kuti vanhu vari kurongerei mwana wako, hauzive kuti vanhu vari kurongei pamusoro poupenyu hwako, hauzive kuti nyika kubasa vari kurongei pamusoro poupenyu hwako, hauzive kuti kwaunoswera vanokuona vari kurongei, dzimwe mbavha dziri kukurongerai, mamwe marobhasi ari kukurongerai, vamwe vanhu vakaona uchipfuura they target you kuti paanodzoka toda kumubaya nebanga, ngatibire uyu, ngatitorere uyu, ngatiparadze uyu. But kana tazopfekwa nemweya waMwari, minamato yedu patinonamatira protection becomes meaningful, patinonamatira kurwira becomes meaningful. What gives us power is what we are giving, what we are taking in. Toda kumbonamatira kuti Mwari vaise simba matiri, toda kunamata kuti izwi raMwari rigare matiri, toda kunamatira kuti kuzodza kwaMwari kugare matiri, toda kunamatira kuti kupfeka kwaMwari kugare matiri. Shoko raMwari rinoti they shall form, and there is no weapon fashioned against you that shall prosper, but that weapon need to find you when you are equipped with the word of God. Vana vaMwari, toda kumbosvika panguva yekunamata titi Mwari tipfekei nesimba renyu, Mwari wekudenga tipeiwo simba renyu, Mwari wekudenga tigonesei kutenda musimba renyu. Unonga kuti Peter paaifamba paakati kuna Jesu muchikepe, ndoda kuuya kwamuri kana muri Mwari, the moment he had that faith yekuti ndiri kuenda kuna Mwari, he walked. The moment he doubted, he started sinking. Toda kutenda Mwari kuti izwi rese ratichataura ngarive nesimba kubudikidza neshoko raMwari rinogara matiri. Toda kumbonamata kuti Mwari vatipfeke, vapfeke vana vedu, vapfeke even vadiki chaivo pavanoenda kuzvikoro, pavanoenda kumauniversities, pavanoenda kuhigh school. Kune mazwi ari kutaurwa ikoko, kune simba riri kushanda ikoko, kune mhepo dzinosimuka ikoko. Bada kumbonamata kuti Mwari vatipfeke nesimba, matiri mugare nesimba. Pauri kuti no wako ngaanga aine simba raMwari, pauri kuti yes wako ngaanga aine simba raMwari, pauri kuti ndinodarika kudari izwi rako ngaringe riine simba raMwari rinouya nekutenda matiri. Ngatimbonamatire kuti simba raMwari rigare matiri. Timbotenda kuti Mwari vanotishandisa as his vessels. Timbonamata tiende pamberi paMwari nekuti nyika ine zvakawanda asi denga rinewo zvarakatigadzirira. Handei pamberi paMwari tinamate. Baba ndinokutendai manheru ano, zita renyu ngarikudzwe. Mwari ndinokutendai kuti kupfeka kwenyu nesimba renyu ramunopa vana venyu Mwari ngarive pamusoro pedu. Mwari wekudenga ndinotenda kuti muri Mwari uye takauya panyika nekuti makatitendera kuti tive pano. Takagara munzvimbo dzatakagara Mwari wekudenga nekuda kwenyasha dzenyu. Mwari wekudenga nezita raJesu ndiri kunamata kuti izwi renyu Mwari wekudenga
vekudenga ngarigare matiri. Tishongei nesimba Mwari patinobuda tichienda kumabasa. Vana vedu pavanoenda kuzvikoro, vamwe vacho havasati vakugona kuita madecisions akavanakira. But ndiri kunamata kuti Mwari wekudenga tipfekeiwo nesimba renyu Mwari, kuti kutaura kwedu Mwari rirege kungova izwi risina zvarinoreva, but kana totaura Mwari wekudenga matiri chamakadyara matiri Mwari, let it be expressed in words. Baba ndiri kunamata Mwari wekudenga senyasha dzamakawanira Mambo Jesu pamakauya panyika, kuti when you spoke you expressed the power that was in you. When you commanded you expressed the power that was in you. When you rebuked you expressed the power that was in you. When you exhorted you expressed the power that was in you. When you encouraged you expressed the power that was in you. Mwari wekudenga nezita ra Jesu tiri tega tinoparara Mwari. Mukasava pakati pedu kuparara kwedu kuri nyore. Mukasava pakati pedu vana vedu vanoparara. Baba mukasatipfeka vana vedu vanoparara. Baba mukasatiitira zvakanaka nesimba renyu Mwari, tinoperevera Mwari. Ndiri kunamata nezita ra Jesu patiri kunyengetera Mwari wekudenga, tipfekei nesimba, tipfekeiwo nezwi renyu, tipfekeiwo nekugona kwenyu, tipfekeiwo nekurwira kwenyu Mwari. Baba vangu Samsoni makaisa simba maari. Shoko renyu rinoti bvudzi parakatanga kukura simba rakatanga kuva muna Samsoni. Akataura nezwi rake akati, one more time ndimboripira maziso angu, kureva kuti paaitaura nemuromo wake Mwari, I express the power that you have put in him. I express the power that you have given him. Baba ndiri kunamata nezita ra Jesu. Baba ndiri kunyengetera nezita ra Jesu. Baba wangu nezita ra Jesu. Imi munotaura zvakanaka mushoko renyu Mwari, mukati for your weapons are not carnal. Kurwa kwedu Mwari hakuzi panyama, kurwa kwedu Mwari hakuzi physical. Ndiri kunamata mutipfeke nesimba renyu Mwari. Ndiri kunamata mutigonere nesimba renyu Mwari. Ndiri kunamata mutipfeke nekugona kwenyu Mwari. Ndiri kunamata mutiitirewo nyasha Mwari. Baba wangu nezita ra Jesu ndiri kunamata kuti izwi renyu ngaripinde matiri, tizare nekutenda, tizare nekuzodza. Though we may look ordinary, but in us ndiri kunamata Mwari kuti tinge tiine simba matiri, tinge tiine kuzodza kwenyu matiri, tinge tiine kugona kwenyu matiri. Baba wangu, even though we look ordinary, even though we walk ordinary, even though we speak ordinary, I pray that your power that you give unto your own may be upon our lives. Mwari wekudenga tipfekeiwo nesimba. Mwari wekudenga tirangarireiwo Mwari. Mwari wekudenga tigonereiwo Mwari. Mwari wekudenga tiitireiwo zvakanaka. Mwari wekudenga itiraiwo isu nevana vedu zvakanaka. Isaiwo simba rekurarama matiri Mwari. Isaiwo simba rekurarama matiri Mwari. Kana totaura Mwari wekudenga, tibuditsewo simba ramakaisa matiri, mutibuditsewo chamakadyara matiri, tibuditsewo nyasha dzamakaisa matiri. Baba wangu nezita ra Jesu ndiri kunamata kuti kana takutaura Mwari, zvatinotaura zvibudirire, kwete nekuti tataura, asi nekuda kwekuti matiri makazara kutenda, matiri makazara izwi renyu, matiri makazara kugona kwenyu Mwari, matiri makazara nyasha dzenyu Mwari, matiri makazara uvepo hwenyu Mwari. Baba ndiri kunamatira uvepo hwenyu uve matiri Mwari. Baba wangu nezita ra Jesu tirangarireiwo neuvepo hwenyu Mwari, tirangarireiwo neuvepo hwenyu Mwari, tirangarireiwo neuvepo hwenyu Mwari. Matiri ngamuve neuvepo hwenyu Mwari. Mudzimba
mudzimba dzedu ngamuve neuvepo hwenyu Mwari. Baba, ndiri kunamatira nyasha dzekuti mudzimba dzedu Mwari ngamuve neuvepo hwenyu Mwari. Matinofamba Mwari ngamuve neuvepo hwenyu Mwari. Baba, ndinokumbirawo kurangarirwa nemi neuvepo hwenyu Mwari. Patinotsika pamwe pacho panokuvadza, patinodarika napo pamwe pacho pane mumvuri werufu, patinodarika napo pamwe pacho Mwari pane rufu, patinodarika pamwe pacho takarongerwa rufu, patinodarika pamwe pacho Mwari wekudenga hapana kumira zvakanaka. Tipfekeiwo nesimba renyu Mwari. Baba, ndiri kunamata kuti tirangarireiwo nesimba renyu Mwari. Baba wangu, nezita raJesu makarangarira vana Dhanieri, Mesheki naAbhedhenego, mukavarangarira nesimba. Vakaramba vari vanhu bhati mavari manga makazara simba. Vakaramba vari vanhu bhati mavari manga makazara simba. Baba, ndinokutendai masikati ano. Tirangarireiwo nesimba renyu Mwari. Tirangarireiwo nekugona kwenyu Mwari. Matiri ngamuve nechipenyu chinorarama chinobva kwamuri. Matiri ngamuve nezwi rinorarama rinobva kwamuri. Mamuri ngamuve, matiri ngamuve nesimba renyu Mwari. For your word is active and alive. Ngarirarame matiri Mwari. Ndiri kunamata kuti shoko renyu ngarirarame matiri. Ndiri kunamata kuti izwi renyu ngarirarame matiri. Ndiri kunamata kuti let your word live in us. Izwi renyu Mwari wekudenga ngarirarame matiri. Tibatsirei Mwari wekudenga kuti izwi renyu rirarame matiri. Ndiri kunamata kuti izwi renyu Mwari ngarirarame matiri Mwari. Tirege kufamba tiri tega, but your word may live in us. Your power and your word may live in us. Baba, ndinonyengetera kwamuri Mwari vakatendeka. Zita renyu ngarikudzwe manheru ano. Nyasha dzenyu Mwari ngadziremekedzwe manheru ano. Tipfekeiwo nesimba renyu Mwari. Tirangarireiwo nesimba renyu Mwari. Tirangarireiwo nekugona kwenyu Mwari. Tirangarireiwo nenyasha dzenyu Mwari. Baba wangu, nezita neropa ramambo Jesu. For we are ordinary people without you. Tinoda izwi renyu matiri Mwari. Tinoda nyasha dzenyu matiri Mwari. Tinoda nyasha dzenyu matiri Mwari. Baba, ndinonamata nezita raJesu. Ndinonyengetera kwamuri nezita raJesu. Mweya wangu unokurumbidzai, unokuremekedzai. Baba wangu, tibatsirei kuti izwi renyu rirarame matiri. Baba, tibatsirei kuti izwi renyu rirarame matiri. Baba, tibatsirei kuti shoko renyu rirarame matiri. Nekuti Mwari wenyasha, kana tararama paizwi renyu Mwari, kana tararama pashoko renyu Mwari, kana tararama pakuzodza kwenyu Mwari, Baba wangu, tinoitirwa zvakanaka nemi. Nehondo dzinotiwira hadzitikundi, nezvakaipa zvinotivinga hazvitikundi. Baba, ndinokupai mbiri yose. Zita renyu rikudzwe Mwari, riremekedzwe nekuti makatendeka. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Father, we worship you. Hallelujah. Hallelujah. Toda kudzokera zvakare pamberi paMwari. Mwari vari mubatsiri vedu manheru ano. Patiri kukumbira simba raMwari kuti rirarame matiri. Chokwadi ndechekuti hondo dzakatitenderedza dzakawandisa. Hatigoni kudziziva dzose uye hatigoni kudzikunda dzose kana tisina Mwari. VaHebrew Hebrews 4:12 inoti, the word of God is sharper than any two-edged sword. Izvo zvinongotiratidza kuti izwi raMwari riri active. Uye it's alive and it's discerning. Ukatarisa kuti zvirwere zvaipatsanurwa nevaridzi vazvo, just a word was spoken. Unotarisa kuona kuti Mwari vainyararidza mvura murwizi nezwi, kungotaura kuti water be still, and that waters that were violent could become still and calm. Unoona kuti Mwari nezwi rawo, kureva kuti the word of God rikapinda matiri, tinova nesimba ratagara tisina. Kana izwi raMwari rikapinda matiri, and izwi raMwari parinoti it separates the marrow and the bone,
rinosvika pakadzika pemwoyo yedu, rinosvika pakadzika of our soul, and it separates us from sin. It separates us from poverty. It separates us from wickedness. It separates us from destroying others. It separates us from hating others. It separates us from all evil things by just the word. But that word has to be active and it has to be alive. Kureva kuti shoko raMwari upenyu. The same word, ukaenda kuna Genesis chapter number 1, verse 3, rinongoti let there be light. Izwi rotovepo. Kureva kuti this word has creative powers. That's why mchona kuti Jesu pavaizoudza nyika zvekuita, vaiudza because simba racho vaimbova naro kuna Genesis. Vachivamba nyika, vachisika nyika. Pavakadzoka mu New Testament, he continued to instruct what he has created. Toda kumbona mata kuti izwi raMwari rigare matiri. Each one of us, pataverengesa kuna Matthew, our theme scripture, iri kuti kana uine kutenda kwakaita like a mustard thing, seed, nothing shall be impossible to you. What needs to happen? That word has to live in you, become active in you, and it manifests when you speak. As wese munhu anosvika achiti chirema simuka ufambe. Anoti chirema simuka ufambe, munhu ane kutenda, ane zwi raMwari maari. Munhu anoti ndinodarika panorwadza, haazi munhu ari kungofunga kuti anotaura. Munhu anofanira kunge atora kutenda, aisa maari, aine izwi raMwari maari. Kana zvadaro rava active mauri, your words can make sense and they can make it happen. Toda kungonamata zvakare, timboti Mwari, izwi renyu zvamakati rinoparadzanisa pfupa nemuongo, ngarindibatsirewo rive active mandiri, rindiparadzanisewo nezvinhu zvandinofanira kunge ndisina. Timbodzokera pamberi paMwari tinamate. Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka. Titi that word that liveth in you, may it live in us. Paanoti ndichakupfekai nemweya ndigokupai simba raMweya Mutsvene, agotaura agoti garai muJerusarema kusvika mese mapfekwa nesimba. Peter, John naJames nemadisciples, regai kubuda muJerusarema kusvika mapfekwa nesimba. Kureva kuti Mweya Mutsvene kana ave pamusoro pedu, tapfekwa nesimba, nezwi raMwari rava kushanda matiri. Chimbonamata kuti Mweya waShe ndipfekeiwo, Mweya waShe ndipfekeiwo, Mweya waShe garai mandiri. Zvandinotaura zvinge zvakapfekwa nesimba renyu, zvandinotaura zvive active because you are upon my life. Mwari wekudenga nezita raJesu, ndiri kunamata manguva ino Mwari, zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngariremekedzwe. Munotaura zvakanaka mukati muchatipa simba raMweya Mutsvene. Ndiri kunamata Mweya Mutsvene ngaatipfeke Mwari, tikwanise kugara mamuri Mwari, imi mugogara matiri, kuti kana totaura Mwari wekudenga, miromo yedu ipupure kuzara kwenyu matiri, miromo yedu itaure Mwari wekudenga zvamakaisa matiri. Ndiri kunamata nezita raJesu, that when we confess and we speak our life, we speak what you have deposited in us. Mweya Mutsvene nezita raJesu, ndiri kunamata kuti pfekai muviri yedu Mweya Mutsvene, tigarei nesimba. Nyasha dzenyu Mwari ngadzitipfeke, zvamakaita vanakomana venyu Mwari pavakakandwa mugomba reshumba. Shumba dzakatadza kudya wadzaisidya mazuva ose nekuti makanga mavapfeka. Baba, ndiri kunamata masikati manguva ino Mwari, zita renyu ngarikudzwe Mwari, tipfekei nesimba, tirangarirei vana vedu Mwari, vapfekwe nesimba Mwari, pavanosangana nepavanopfuura napo vange vakapfekwa nekushongedzwa nesimba renyu Mwari. Baba, ndiri kunamata kutenda kwenyu Mwari, ndiri kunamata kushongedza kwenyu Mwari, ndiri kunamata kupfeka vanhu kwenyu Mwari, ndiri kunamata kusimudza kwenyu vanhu Mwari. Baba vangu, tipfekei nesimba raMweya Mutsvene, tirege kumira tiri tega. Imi Mwari wekudenga, wamunenge mashongedza nekuda haarambe akadaro, wamunenge mapfeka nesimba Mwari
haarambe akadaro. Wamunenge marangarira Mwari haarambe akadaro. Simba raMweya Mutsvene Mwari wekudenga ngarive pamusoro pedu. Imi Mwari makavimbisa uye makatendeka pakuvimbisa kwenyu Mwari. Munoti handikusiyei muri mega, ndichakupai Mweya Munyaradzi. Ndiri kunamata kuti Mweya Munyaradzi ngaagare matiri Mwari. Mweya wenyu Mwari wekudenga Mutsvene ngavagare matiri. Tiwadzane naMweya Mutsvene Mwari. Kana totaura Mwari wekudenga, titaure takazara nesimba raMweya Mutsvene, takazara nesimba remuchinjikwa, takazara nenyasha dzemuchinjikwa, takazara nekuzodza kwemuchinjikwa. Baba wangu makatendeka, Mwari wenyasha makatendeka. Ini ndiri kunamata kune Mwari wekudenga, ndiri kunamata kuti moyo yedu ngaizare nekutenda, moyo yedu ngaizare nenyasha dzenyu Mwari, moyo yedu ngaizare neropafadzo yenyu, moyo yedu ngaizare nemikomborero yenyu Mwari. Tikwanise kurarama mamuri Mwari. Mweya Mutsvene ararame matiri Mwari. Mweya Mutsvene ararame matiri Mwari. Mweya Mutsvene ararame matiri Mwari. Mweya Mutsvene ngaararame matiri Mwari. Ndiri kunamata kuti simba renyu Mwari wekudenga ngarirarame matiri Mwari, kuti zvikara zvenyika ino pazvinosangana nesu, nezvinokanganisa zvenyika ino Mwari wekudenga pazvinosangana nesu, zvirege kuona isu Mwari, zvione imi Mwari wekudenga, zvione imi Mwari wedu Mwari wekudenga, zvione zodzo yenyu Mwari wekudenga, zvione kugona kwenyu Mwari wekudenga. Baba ndinokutendai kuti hamusakambokundikana. Mweya wangu unotenda mamuri Mwari, kuti muri Mwari vanoitira vana vevanhu zvakanaka. Tirangarireiwo pakuzvininipisa kwedu, tirangarireiwo pakuzvideredza kwedu, tirangarireiwo pakutsvaga chiso chenyu Mwari, tirangarireiwo pakusangana nemi Mwari. Baba wangu nezita raJesu, kana matinzwira nyasha, manzwawo kuchema kwedu Mwari, tipfekeiwo nesimba renyu Mwari. Parege kuva nechimwe chingagara matiri, asi imi Mweya Mutsvene mugare matiri. Imi Mweya Mutsvene mutiitire zvakanaka. Pindai matiri mugare matiri, pindai muvana vedu mugare mavari, vakuzivei vakuraramirei. Kana totaura Mwari wekudenga, miromo yedu Mwari wekudenga ipupure zvakanaka, itaure zvakanaka, ishumire zvakanaka. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. Zita renyu ngarikudzwe, riburukire pamusoro pedu, nekuti muri mutsvene, muzita raJesu. Hallelujah. Proverbs 18 verse 21. Death and life are in the power of the tongue. Those who love it will eat its fruits. Peter 1:3-10. Whoever love life and see good days must keep their tongue from evil and their lips from deceitful speech. Whoever would love life and see good days must keep their tongue from evil and their lips from deceitful speech. Do you know kuti kana tiri maKristu panguva yatakasanya kudai, just one negative comment about a brother or a sister, it may destroy them. Just one negative comment about a brother or a sister may utterly destroy their future. Ungosvika pane umwe munhu woti uyu inenge mbavha. Paanobuda mukana nekuda kwezwi iroro, anoruza an opportunity that was going to save a family, that was going to save a generation, that was going to edify a generation. Mwari zvavanoita vanotipfeka. Unonzwa shoko raMwari kuna John 10 verse 10 richiti, ndakauya kuzopa upenyu hwakawanda, asi iye akauya kuzoba kuuraya nekuparadza. Unoona kuti pamwe pacho paunongopawo a positive comment about someone, you are building them. Just one word, kuti yavangotaura yakanaka pamusoro pemunhu, you are building them. You can build someone's life by professing or saying positive things. You can destroy someone's life by deceitful speech. Tinongosvika panguva yekunamata, patiri kuti good acts of faith, umwe neumwe ambozvinamatira
ambokumbira nyasha kuti Mwari, now that I know that my tongue can give life and can destroy life, I want to be positive in 2025 and never be deceitful to anyone or comment something about someone that I'm not sure of. I have seen, so because hearing gathers information, and information gathered is used for decision making. And some of the decisions that we are making, we got the sources from evil sources. And some of the decisions that we are making, we got the information from good sources, and those shall bring blessings that are unlimited upon our lives. Amen and amen. Do you know that even a negative comment pa mwana wako chaiyo, kungobata report ye mwana wako, and you say, afoira oti, it's finished. Uridofo. Wakasiana na uyu, anokona. You don't know how much emotional hate you are causing. You don't know how much distraction you are causing by that comment. Tingokumbira Mwari vatipe wisdom. Tingokumbira Mwari vatipe intelligence. Tingokumbira Mwari vatipe uchenjeri. Tichasangana nevanhu vanema weaknesses. Tichasangana nevanhu vanema challenges. Isusu tingoti Mwari, let our mouth be a fountain of life. Miromo yedu ibuditse upenyu. Nekuti shoko ra Mwari rinoti, out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. So let our heart be fully abundant, have abundance of life. Whoever we speak to, let's give life. Tikashika pane munhu ari discouraged. When we open our mouth, they must feel kuti I can do it. I can face tomorrow. Kunyangwe ndanga ndichichema, but pazouya munhu angandibatsira nemazwi ekuenda kumberi. Pane murume anonzi Barnabas, anonzi kuna Paulo, po ena unotora Barnabas. Usiye wauri kufamba naye. Why? The city that you are going to needs a man gifted with a spirit of encouragement. Barnabas was gifted with spirit of encouragement as a gift that made many souls return to Christ. Nakumbona mata Mwari ngatibatsire, patiri kudzimba vabereki. Miromo yedu ngaitaure upenyu kuvana. Patiri kufamba utungamiriri, miromo yedu ngaitaure upenyu. Patiri kusangana nevanhu muma streets, miromo yedu ngaitaure upenyu. Kana munhu akapinda muroad usingamuoni, instead yekumutuka nekumusimudzira chigunwe, ingobuditsa musoro wako pa window uti, I'm sorry my brother, are you okay? I did not see you in time. Instead of raising our finger, let's create positivity. Let's give life. That is one act that we can do that will bring unlimited blessings unto us. Ande pamberi paMwari tinamate. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. Baba wangu nezita raJesu, munoti rurimi rwedu Mwari runobata rufu neupenyu. Baba ndinokutendai nekuda kwerurimi rwamakandipa. Ndinokutendai kuti you made me able to speak. Makandipa chipo chekugona kutaura. Makandipa chipo chekugona kutaura Mwari. Nekuti pane vamwe vari panyika vasingagoni kutaura. Asi ini Mwari makandirangarira, mukatendera muromo wangu kutaura. Baba ndibatsirei kuti my heart be fully abundant with life. Isai upenyu mandiri Mwari. Wandinotaura navo Mwari wekudenga, nditaure kuti zvinoita naJehovha tinokunda hondo, naJehovha tinodarika rusvingo. Baba vangu nezita raJesu, pamazuva enyu Jesu panyika, hamuna vamakasangana naye mukati ifa, hamuna vamakasangana naye mukati perish, hamuna vamakasangana naye mukamurovera, makatosangana nechifeve, mukanyora pasi, mukakotamisa uso, mukati asati ambotadza ndiye ngaakande dombo rekutanga. Mwari wekudenga mukamusiya mukamupa upenyu, mukati enda unorarama, urege kuzotadza zvakare. Ndiri kunyengetera Mwari wekudenga neupenyu wangu, ndiri kunyengetera Mwari wekudenga as a church. Tibatsirei Mwari wekudenga, kana totaura miromo yedu itaure upenyu. Batai moyo yedu Mwari, dyarai shoko reupenyu matiri, dyarai shoko rekumu
rinomutsa zvakafa matiri. Dyarai shoko rinorapa moyo yakapwanyika matiri. Dyarai shoko rinorapa moyo yakapwanyika matiri Mwari. Dyarai shoko matiri Mwari rinomutsa moyo yakafa. Dyarai moyo Mwari wekudenga matiri inogona kuraramisa vamwe. Miromo yedu ipupure kuti ya Jehovah Jireh, Jehovah who provide. Tikasvika pane vakapererwa, vakaomberwa, vasina chekudya, vasina pekurara, tipupure titi tina Mwari anopa zvokudya, tina Mwari anorangarira vakapererwa. Tikasangana nevanorwara titi tinaye Mwari murapi. Tikasangana nevanochema titi tinaye Mwari munyaradzi. Tikasangana nevakabirwa tariro titi we have a God of restoration. Baba wangu nezita raJesu, wedzeraiwo vocabulary yangu, wedzeraiwo knowledge yangu Mwari, wedzeraiwo kunzwisisa kwangu Mwari, ndikwanise kutaura upenyu, mandiri mubude upenyu Mwari, kereke ibuditse upenyu Mwari, kereke ibuditse upenyu Mwari. Baba ndiri kunamata nezita raJesu, kereke ngaibuditse upenyu, kereke ngaibuditse kurarama, kereke ngaibuditse zvakanaka, kereke ngaibuditse zvakanaka. Baba ndinonamata nezita raJesu, goneraiwo gotekwa rino Mwari, goneraiwo assembly ino Mwari, goneraiwo chechi yedu Mwari. Pane zvese zvatinoita Mwari titaure upenyu, pane chese chatinobata titaure upenyu, pane pese patinodarika napo titaure upenyu, pane pese patinomira titaure upenyu Mwari. Mateenagers edu ave neupenyu, Sunday school yedu ive neupenyu, vana baba nana mai ngavave neupenyu, vakomana nevasikana ngavave neupenyu, vatana vari pakati pedu ngavave neupenyu. For you said in your word, there is nothing that is impossible unto us as long as we have faith like a mustard seed. Baba ndiri kunamata nezita raJesu, Baba ndiri kunyengetera nezita raJesu, tibatsireiwo kumutsa moyo yakapwanyika, vakarwadziswa Mwari wekudenga tikwanise kuvamutsa moyo, vakaremerwa vakwanise kurerutsirwa, pasina upenyu pave neupenyu. Jesu pese pamaisvika maisiya paane upenyu. Tiri kunamata Mwari wekudenga kuti pese patasvika Mwari, pese patabata Mwari, ngapave neupenyu. For life lies in our tongue. Mwari wekudenga nezita raJesu, ndiri kunamata that we take a deliberate action. We become intentional in speaking life, in speaking positivity, in speaking order, in speaking resurrection, in speaking restoration. Baba wangu nezita raJesu, ndiri kunyengetera kune Mwari vakatendeka, miromo yedu ngairege kupupura kupererwa, ipupure upenyu Mwari. Baba wangu nezita raJesu, vakaomerwa ngavawanirwe nyasha, kana tasvika tataura navo Mwari. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari, Baba ndinokuremekedzai kuti makatendeka. Tirangarireiwo Mwari wekudenga that we are full of abundance of your grace. Matiri ngamuzare upenyu, chese chatabata ngachive neupenyu, chese chatanongedzera ngachive neupenyu, pese patasvika ngapave neupenyu, pese patagona kusvika ngapave neupenyu. Kunyangwe masituations akaoma, imi Mwari wekudenga kubudikidza neshoko renyu Mwari munobvunza mukati mapfupa aya angararama here. Muranda wenyu akati imi Mwari ndimi munoziva, mukati speak unto them and they shall live. Ndiri kunamata kune Mwari, tibatsirei kuti tine mapfupa akafa, tine masituations akafa, tine maconditions akafa Mwari wekudenga, that we may speak a word and those dry bones will live again. Tine mimwe moyo yakafanana nema dry bones, ndiri kunamata Mwari wekudenga that we speak a word and those hearts live again. Baba ndiri kunamata nezita raJesu, ndiri kunyengetera nezita raJesu. Baba tibatsirei kutaura izwi renyu pamapfupa akaoma, tibatsirei kutaura izwi renyu pamasituations akaoma, pave neupenyu again. Miromo yedu Mwari wekudenga ngaitaure upenyu, ngaitaure upenyu, ngaitaure upenyu. Miromo yedu Mwari
ngaibuditse upenyu. Miromo yedu Mwari ngaigadzirise upenyu. Miromo yedu Mwari ngaidzoreredze upenyu. Baba, ndinokutendai kuti muri Mwari. Zuva ranhasi kudzwai, zuva ranhasi remekedzwai. Kutenda kwedu Mwari wekudenga kubudikidze nekutaura mazwi akanaka. Kutenda kwedu Mwari wekudenga kubudikidze nekubatsira vakaremerwa. Kutenda kwedu Mwari wekudenga kubudikidze Mwari wekudenga nekuita zvakanaka. Every singing brother, we must help them out. Every drowning brother, we must, and sister, we must help them out. Every drowning brethren, Mwari wekudenga vari kunyura ngativabate maoko. Vakaremerwa tivabate maoko. Vasina tivape. Baba, ndiri kunamata nezita raJesu. Ndiri kunyengetera kune Mwari vakatendeka. Zita renyu ngarikudzwe, ribatwe neutsvene muzita raJesu. Hallelujah. Dai Mwari vakatibatsira gore rino patiri kuti maacts of faith, Mwari vatishandise tisangane nemabrothers akaremerwa, tisangane nemasisters akaremerwa, tisangane nemafamilies akapererwa, and we go and create hope. When Jesus came on earth, he came to give life. He never came to condemn. He never came to curse. Wherever he was giving back life. He was speaking life. Isu Mwari ngavatibatsire kuti pese patasvika mugore rino, let's live when there is peace, when there is life. Miromo yedu irege kutaura zvakaipa. Mwari vatibatsire, vatigonere, tirambe tichipupura kugona kwavo, nekuti matiri munenge makazara shoko raMwari. Word of God is active, it's life, and it only separates people from their wickedness. And if we can be the vessels of doing that, it will help us. Amen and amen. Hallelujah. Toda kupfurira pamberi paMwari zvakare. This time toda kunamata kuti Mwari vatipe the power to select the good word and the bad word. There are so many preachers, there are so many presenters of the word, and unfortunately some people present the word to suit their situation, not to be the truth, not to be the correct word. Toda pamberi paMwari tinamata titi Mwari wekudenga, batai pfungwa dzedu, batai ndangariro dzedu, patinonzwa izwi renyu tigone kugamuchira rechokwadi, tigone kugamuchira rinotibatsira, tigone kugamuchira rinotiendesa kumberi. Because now it's very difficult. People are becoming too doctrinal. People are being centered on the doctrine. Some things that are being said, you can be amazed with how they are. But pakasanganidzikana nemutenda asati akura anorigamuchira rotomukuvadza. Amen and amen. Ndinoona matira vanhu maTuesdays, unoona munhu achitsvaga kuti madokero ari kupi, mabvazuva ari kupi, munhu anobvisa bhutsu, munhu anotanga kucherechedza kuti zuva rabudira kupi, riri kunyurira kupi. Jesu havana munhu vavakamboti tarisa kumabvazuva kana kumadokero, waingoti be healed. So people are getting information, imwe yacho inokuvadzisa, imwe yacho isiri correct. Toda kungonamata zvikuru sei takanangana nevana vedu ma-teenagers, ma-Sunday school, ma-youth, kwavari kuenda, and the information that they have, isusu we don't know it. We are not privileged to it. We are not in those circles, and they need to make a decision on their own because we are not there. Kungonamata kuti Mwari atipfeke isu nevana vedu, isu nevakatitenderedza, kuti whatever information comes, Mweya Mutsvene ngaatibatsire kutora ratakafanira kutora, tosiya ratakafanira kusiya. Because the devil is not destroying people in the streets, he is now destroying them in the church. Kungonamata kuti Mwari atipe the spirit of choosing the right word for the right reason. Rimwe racho rinotouya riri right, mushumiri achiri presenta riri right, but pfungwa dzedu
zotimanikidzira kuritwista kuti rienderane nezvatiri kuda. Pamwe pacho mushumiri anenge atori right, atoripresenta zvakanaka, but pamwe pacho tozonoridudzira madudziriro edu anonotirasisa. Sada kumbonamata kuti Mwari, gore pariri kutanga tichaparidzirwa throughout the year. Tichanzwa shoko raMwari pama-TV, pama-radio, pamusiki, wherever we go. Mumabhazi, mumakombi, mune mine vaparidzi, mune mine music iri kuridzwamo. Let Mwari mutsvene tibatsirei, titore rakatinakira. Amen and amen. Titore rakatinakira. Riri pazera redu. Pamwe pacho unoparidzirwa shoko ramufundisi. Iwe uri mutendi usati wasvika ikoko, zvakafanana nekupa mwana mabhonzo iye achida porridge. Tingoziva kuti redu nderipi, risiri redu nderipi, ratinoda nderipi, ratisati takuda nderipi. Titende Mwari, because anoita kuti shoko rinamire pamwoyo ndiMwari kana wakaipa. Satiti Mwari, chitipai rakakodzerana nesu, andei pamberi paMwari tinamate. Baba, ndinokutendai mugore rino kuti shoko renyu Mwari, for we grow through hearing your word. Faith comes by hearing your word, and it comes in us. Ndiri kunamata mugore rino ra2025 Mwari, kuti pakuverenga kwangu shoko raMwari, pakuriparidza nekuparidzirwa, Mwari wekudenga tivhurei meso, tione rakatinakira, tione rinotibatsira, tirege kutora shoko rinotiparadza, tirege kupinda mushoko ratisinganzwisise. I pray that you give us understanding, that the understanding of the word, vana vedu pavari kuenda kuzvikoro, pavari kuparidzirwa, pavari kufamba, I pray that they are able to take the word that is good for them. They are able to save the word and take the right word. They are able to accept the correct word. They are able to appreciate the correct word. Mwari wekudenga nezita raJesu, ndiri kunamata kune Mwari vakatendeka kuti nyasha dzenyu Mwari dzitibatsire pakunzwa shoko nepakurishumira, pakurigamuchira nepakurishandisa. I pray for the spirit of understanding, that we may understand your word, the word that we receive it with understanding. The word that we have, we may have it with understanding. The word that we accept with understanding. Shoko renyu rinoti kuna James Mwari, is there anyone lacking wisdom? May he ask from the Lord who gives it deliberately. Maskati ano manengwa dzino Mwari, tiri kunamata Mwari wekudenga, that give us the spirit to be able to select the word that we hear, to be able to know what we want and how to use it. Baba, ndinokutendai manero ano, tibatsirei tigone kusarudza shoko rakatinakira, tibatsirei tigone kumisikidza shoko rakatinakira, tibatsirei Mwari wekudenga tigone kushanda neshoko rakatinakira. Baba vangu nezita raJesu, ndiri kunamata kune Mwari vakatendeka, ndiri kunamata kune Mwari venyasha rakatinakira rinotibatsira patinoteerera music Mwari, patinosefa mumasocial media, patinosangana nemasocial media, patinosangana nemaconcepts ekutenda. Baba, ndiri kunamata that you make us selective hearers. We become selective hearers according to your word and according to your spirit Mwari. Baba, tibatsirei nemweya wekunzvera, discernment spirit, understanding the word. Patinouya shoko renyu Mwari, patinenge taakushandisa shoko renyu Mwari, tirishandise with understanding, tive nerevelation, tizarurirwe pashoko renyu Mwari, tizarurirwe pashoko renyu Mwari, tizarurirwe pakurinzwa nekurishandisa, tirege kungoritambira rakadaro, torishandisa zvatisingazive. Asi mweya mutsvene tibatsirei, tikwanise Mwari wekudenga kurishandisa zvakanaka, tikwanise Mwari wekudenga kuriitisa zvakanaka. Baba, ndakutendai nekuti muri Mwari. Baba, ndakuremekedzai nekuti makatendeka. Baba wangu, zita renyu Mwari rikudzwe, nyasha dzenyu Mwari dziremekedzwe muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Toda kunamata one more prayer. Toda kusvika pamberi paMwari, tingovatendawo nechipo cheupenyu, tivatende with who we are. I always look back into my life and check how many mistakes I have made as an individual.
you see there are so many. But because of grace, here we are, here we stand, and here God has taken us. Pamwe pacho anga asiri pa mistake. Pamwe pacho anga ari the lack of knowledge or the lack of ability to choose a course. Pamwe pacho anga ari ma situations that you find yourself in. But God just helped you through. Unotongo darika nekuti Mwari vakuitira nyasha. Tese takaungana munomu nekuwanda kwedu tese. Hakuna munhu anogona kuita stand up akati I have made my decisions in the right way through and through. Pamwe pacho we have made severe mistakes, but the Lord has helped us. Ndinorangarira rimwe zuva ndaitofamba namaisha kata ndaenda kwandanga ndavatera paitika incident. Takapinda mubhazi, bhazi richihuta ndiri munzira yebhazi but intersection. Ndavatera ivo vaita accident, ini ndavatera ndakapinda munofamba bhazi muway yebhazi pa 10 off bhazi rikahuta kusvika rapisa matai richiavoida kuti and we escaped. Tanga tiri wrong, tatiri mudriveway, tatisina right of way, takangonopinda. Driver akasarudza kuti seva tine mota diki iye akazadza vanhu achihuta kusvika bhazi ramira. But we survived. It was a typical mistake. And paakadzika havana kutirova, vanhu havana kutirova, havana kutipopotera. Takangodarika. Ndoda kuti timbonamata timbotenda Mwari kuti tasvika patasvika, not because we are smart, not because we are wise, but grace has taken us this far. Kuma drivers ese munotenderana neni kuti kugara pa road, it's not the perfection of driving, it's grace. Amen and amen. Tine zvinhu zvakawanda zvatakaita, zvimwe zvacho lack of information, zvimwe zvacho negligence, zvimwe zvacho tisingazivi. Mwari ukatiitira zvakanaka, Mwari ukatichengeta, Mwari ukatirwira. Panewo zvatakagona, panewo zvatakatadza. Bada ungotenda Mwari kuti nezvatiri Mwari matisvitsa pano. Ande pamberi paMwari tinamate. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. Baba ndinokuremekedzai kuti makatendeka. Baba ndinokutendai that you have been able to welcome us in our weaknesses. You have been able to keep us in our weaknesses. You have been able to spare us sometimes with our mistakes. Mwari wekudenga nezita raJesu, ndinokutendai kuti makatigonera, patakatadza makatiregerera, patakagona makatiropafadza, patakaita zvakanaka makatikomborera, patakabata zvakanaka makatikomborera, patakaita zvakanaka makarangarira mabasa edu mukatipa maropafadzo, nepatakatadza makatipa mukana wekugadzirisa. Baba chitibatsirai tirege kuramba tichikutadzirai, but tiri kutenda nyasha dzepamatisvitsa, tiri kutenda nyasha dzepamati zvamatigonesa, tiri kutenda nyasha dzepamatidaritsa, tiri kutenda nyasha dzepamatisvitsa. Mweya wangu unokutendai Mwari kuti takamira pano not because of righteousness, takamira pano because of grace, tasvika pano because of grace, tasvika pano because of your forgiveness. Mwari wekudenga nezita raJesu, ndiri kunamata kune Mwari vakatendeka, makatirwira hondo dzedu pautera, mukatisimudza pakusaziva, mukatibvisa pakusagona. Baba vangu zita renyu ngarikudzwe, ngariremekedzwe nenyasha dzakadai. Baba ndinokutendai kuti munochengeta venyu uye munotarira vamakadana. Ndiri kukutendai kuti muri kutitarira, ndiri kukutendai
kuti muri kutichengeta, ndiri kukutendai kuti muri kutirwira, ndiri kukutendai kuti makafanira kunamatwa. Baba, makatigonera isu nevana vedu. Baba vangu, makatigonera isu nevana vedu, makatigonera isu sekereke, makatigonera isu semhuri, makatigonera isu as an assembly, makatigonera isu Mwari wekudenga, makatisvitsa patasvika. Moyo yedu inokutendai, moyo yedu inokusimudzirai, moyo yedu inokupai mbiri. Vana vedu vakaita zvinokuvadza, mukavatendera kusakuvara, mukavachengeta Mwari. Baba vangu, nezita raJesu, zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngariremekedzwe. Nyasha dzenyu Mwari dzirambe dzichipiwa mbiri masikati ano. Baba vangu, nezita raJesu, for we honor you, Father, and we humbly come before you. Muzita raJesu, we worship you. Hallelujah. Simudzisa ruoko rwako tinamate. Baba, maita enyu zvakare manerano, matigonera, matirwira hondo dzatinoziva nedzatisingazivi, matichengeta. Zuva ranhasi tagona kukunamatai zvakare. Baba, tinokudai, moyo yedu inokudai. Chitichengetai patakupinda muguta, mutirangarire nekutendeka kwenyu. Maita enyu Jesu, patakunotora kudya, tirege kunzwa mudumbu, tirege kunzwa kuneta, tipfuurire pamberi nekuzadzikisa kutsvaga chiso chenyu nekutsaura mazuva. Muzita renyu Jesu, amen. Tasununguka zvakare kunotora kudya. Mwari vatiitire zvakanaka. Manheru nenguva dza12 tigosangana kune vanokwanisa kumuka, tinyengetere. Pane zvakawanda zvinoitika panguva dzekurara, pane nguva zvakawanda zvinoitika usiku. Let's go and pray. Mwari vatibatsire. Patinenge takurara semhuri, let's also pray, because pakati peusiku we won't wait.